tsana vanenda mumba kwedu ndaenda mumba kwedu yaada kunditeera vatazokwira dare kwachichiramba naye chiona iye ndiye akandiramba. Iwe mupe sheri mzani chakuti ndikamupa aiwa utuka pana vanhu panopuwa sheri kundozvomakuhwa uko raichitaura nyaya vatakwira dare pachiyameni vandipa shereni saka apa nhasi uri kuda itaura zvauri kuda apa ndikati dindire 3 years tichigara tese pa3 years gore kutanga ndakatenga motikari dzimwe 2 idzi ndaishanda mari yacho ndisingaoni kuti anokuti arikuita sei. Baba wake namai vake ndowanozi vaibata mari yangu yandaishanda nemurume ukavhunza kuti ko mari aivati mari yangu ini mari yako inogara kuna baba naamai. Saka uri kudei apa nhasi ini ndoda kuti tishandipe mari yangu kubva ku3 years patikashanda tese muudze ndese ndikuda mari yangu yatikashanda tese kubva 3 years patikagara tese. gore usinopuwa mari ndiri semakore patikashanda 3 years gore rinondipa 200 achinditenda kutenga zvose zvaunoda imwe mari yese vaaenda naana udzoka nayo korapera racho handina chandikawana akati mari namai vake makore esa tikashanda nemukadzi uindemba mari yake last year tikanetsana abva atiza kumba ne$100. une witness here une witness here witness ndinayo iru ike zvino zvandange ndava yangu nayo ndine audio yakatipa tiyananiswa inini naatete wake ndotora witness wena ari kuharara mutore utokupa date rokudza unomubhadhara moya tosheya zvinhu zvake suwa 17 ayo tinoona kusatsvaga edu witness chaada kuti share yachona ngaangotaura tetase taure zvauda kuti sheya ngatitanga ondipa kutengesa motikari ondipa mari yangu yandigora ndikatanga kushanda naye ondipa mari yangu yandikashanda nadzo 2 years zvinhu zvangu zvese yandikashanda naye asingandipi uda mari ini nganipa 400 no regai ndikutaurirei pana kana munhu agara apa panovhiringika tinobasa redu tinoenzanisa tinozvisa mari yawataura 400 haisi shoma taura mari yauri kuda 5,000 zvichisanganisa nemotikari yawataura ndataura aiyo motikari ndataura ndaitengeswa paini ndo ondipawo mari yangu pairi mota yacho iri iyo anofamba nababa wake iye hanzi motikari ngaitengeswa pamusoro ichangamiri ina handina mota ndeyababa wangu hanzi handina mota ngachindipawo kushanda kwandikaita naye 3 years dzandikagara nadzo kana achiti mota haisi yake ndeyababa wake ini tikashanda tese 3 years ndikashanda gore rekutanga ndona tikashanda tikatenga motikari ipi patatenga motikari ipi iyo motikari yapitanga kuda parodhi baba wake akawedzera mari pamotikari ipi iyo kana ini baba wangu akawedzera futi mari pamotikari ipi watashanda mumahutiniseri vari kupi tete wangu tete gara pakati tete utiudze nyema dzinenge dzechokwadi chii tete pamusoro pechingamiri shuwa mwana uyu nemurume uyu vachitorana gore rokutanga vakarima vakatenga mota gore rechipiri vakarima nguva yekuti vaendese mabhero mwana ndopakauya kumba baba havana kutaridza vakati tete takurai mwana tikabva taenda varume wake kusvika ndikabvunza mbi yangu iko chii vanzi handitukira atete vangu nyaya iyo ndofunga takatonga baba wake isiwa ndakanzi kumbirai ruregerero tanga tanzi huku vandabvunza vakazotaiva kumbirai ruregerero ndikakumbira ruregerero ndikati aishuwa mwana mudiki tete pangaida kubvunza nepokuti motikari ishuwa here ishuwa munomuwo witness wokumurume anozviziva zvokuti vakatenga motikari nouyu witness hapana asi baba iye muzukuru wangu akatobvisa mari yokupawo mwana wake kuti wawedze ari kupi manzvadzi ari kupa hanzvadzi tinzwe
taura tinzwe nawanzuka ukakumbira ini ndakatumwa na baba ini ndikatumwa na baba wangu sezvo mukwasha ende unondikumbirirawo mari ndoda kutenga mota paakauya anani mukwasha wako handina kuenda kunokumbira anga anani mukwasha wako right munodzoka musi wa17 endai inini ndakumbirawo patikaenda kudare kwachiyameni ndandine mwana akachemera kuenda nambuya vake amai vake ushu achemera kuenda babongo akati mune mwana ari kuchema munotakura kupachina kumwana achitasi achichema ngaasare vaasara kumba kwani kwaamai vake ushu ini ndagara kumba kwani vandazokumbira baba ndikumbira kutora mwana wangu zvikanzi enda vandasvika kuibva ndaenda kutora mwana wangu vandasvika vandandaya kutora mwana zvikanzi makamusirei makamuramwa mwana makamusiya pachi ane 2 years 8 mwana enda unopiwa uchengeta naye musi wa17 mesi pamusoro echangame inini pandipaka mwana paakaya kumba kwedini ini ndikabva padare avo vane mwana wavo ndikaenda kumba mwana akanditera ndina amai ndikanogadzirisa maafidhavhiti angu yekuti avo varamwa mwana kupolisi iwe wakuti iwe inini undimise pakutaura sorry undimise pakutaura sorry changame kugadzirisa maafidhavhiti kana kusagadzirisa maafidhavhiti hazvina basa nesu mutemo zvaunotaura zvinzwaka ukataura uchidaro unoita ungefanira wakatora mwana noutsotsi usada zvomaafidhavhiti hazvina basa mwana anokodzera kugara pana amai vake anosvika akwanisa 18 years mwana anokodzera kugara kwakasununguka usataure zvakutaura izvo nyaya yekuenga kana akaserebhati usagadzire dambudziko kwatiri zvinzwa mupe mwana wake ndizvozvo ndienda kuchikoti kuramwiro no teerera unzwe zvautaura unoziva zvo zvinoita kana kukuti uyamisi wakatika kuti muese munyatso yamarongero zvinzwa zvino ukada kumhanya so unoti uri kupinda munyaya yakaizvozvo uri kupinda mumhosva nezvauri kuita izvozvo noyamisi mwana enda unopiwa iwe chi mudziyo hausati wakutora uchatora for the meantime kana kuna mabhurukwa nemapende enda unotora mudziyo uchatora next case